nhasi rarimwe zuva. Nhasi ndatirekedza nditaure nemi ndakagara pasi nekuti nyaya iri pano ihombe. Takakupai nhau yaElias. Tiri muno munjanja. Tati tichitaura nedivi reavo vari kunzi ndo vakakonzeresa rufu. Regai ndimboti kazai vaira shumba. Ndaifungidzira kuti tega takachena vaira shumba. Asi nhasi uno tasviko kuna Nyamuziwa kuti vatiudze kuti zvakambofamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pamsoroi ndini Absalom Zimvatu. Chokutanga ndinokumbira kuti handina nhoroondo munyatsondibata zvakanaka yandingataura. Ndofunga ndakateerera varidzi vakabayiwa pamwe vane munzwa somunzwa ungangove paneniwo, vataura vakabuda pachena. Ndoda kudzokera pashoko rombo uri kupiwa pamusoro pomukomana anonzi Eria. Eria iri pachezangu ndini mukuru mukati momusha imomo, handimuzivi kana udiki hwake handiuziye. Chandinoziya ndamai vakamubereka vainzi Vamundiro, hanzvadzi yaashanda varidzi vomusha uno. Ese mamwe mashoko akabuda ndakatenge ndiri mweni pamashoko acho. Saka ndopandati muyatsondibata kunyanya vahwira miti ndikange ndatsveyama kana ndadada kana mamhazi kundatsveyama kana ndadada. Vomunomusha vanozviziva. Ini patakayambuka Mbire paine mashoko aya, mwanzwa mukuru womusha paataura ati vakauya kuno chiverevere vachizozviisa, asi ndakandiripo hapana chandaiziya. Patakauya tichiyambuka Save kwanga kapera mazuva matatu ndanzwa nhoroondo idzodzi dzemwana wokwachadoka. Ndopandakandanzinzwira shoko ratobva ikoko kuti zvamunoona vachiverereka vachiuya kuno kwava vane mukomana wavo mukuru wasara. Ndopandakazosvikokakatwawo ini. Shuwa ndikasumuka ndanzi vomusha mukuru ngasumuke. Ndakati iwe muridzi nyakuita zvino, sumuka utaure wega, tozinzwira pano. Vakaramba. Ndikati munin'ina wakasiyira mukaka, asipo izvozvi pano, sumuka utaure. Ndova netsoro yavo nekavakavambira. Ini kunzwa kwandikaita mashoko ndakatanzwa kwapera makore 49 years. Handiri muno mumusha, ndini mukuru anga asara. Saka umbowu handingapetsaiwo ndaitotini dai zvabvira zvanga zvabvira. Akabatwa iye nyakuita zvinhu asati aenda mvuri notonhora. Iyeyo anga aina munin'ina wake aripo, zvino haapo. Ndikuudzwa kuti wakaenda Harare, asi kuziva kuti ane miri inorwadza, asi wangoenda Harare ikoko. Saka ndinoto mumwe munhu anoshupikana maningi. Nyange padare revanhu vekwajena ndakataura ipapo kuti ndorwadziwa chose nokuti ndine mwana wangu ini
anga ari mugandanga andisina chandakadya kana kaita sei akanofamba akavigwa tikamwiga apa aine mapara nhoroondo achona inotyisa inonyadza kutaura handine iyo ndiyo mumusha asi izvi ndoshaya kuti ndikataura ndakamira papi ini pachezvangu kumba kwangu ini ndinokama nedzinza izvi anonzi mugandanga gudo mwana wangu chaiye aberekwa nemudzimai wangu naatete womudzimai wangu ukamai hwakadimurwa nenzira yechiti kwichi saka ndakutoona sekunge kuti ndikutadza kuti ndingasvike papi nhoroondo chaiyo yomukomana Eria pamberi paMwari ndiregerere handina chandinoziva kana kupinda kwake chikoro kana kuita sei indaka ndiri basa ndaitambira ndiri kuzvikoro zvokukuku handakuziva asi mhuri yekwazhanda yese ndinoziva zvese zvokunzi akanga akasvodana nehanzvadzi iri umwe chete mumwe ndakatozvinzwira padare ndikadedza vanhu vacho ndavadedza vanin'ina kuti dedza musikana wachona ndinzweni mumusha vakavambangwini ndikavabvunza vakaramba achiri mupenyu here musikana aive musikana waElias achiri mupenyu ari kumusha kwake wakaroorwa vakandirambira ndikati zvakanaka chokwadi chanobuda ikoko tikayambuka hwedza mashoko yakaburiswazve vakaramba vaivepo mamhazi ese nemadzimai vaivepo vakaramba kusvika nevanin'ina vakaramba indiriwe imwe imba asi pachiitiko ichi hakuna kwaunosetukira saka ndochiona kuti kuda ndozvasati nzengwa mukoma akadzimara akafa haana kuzviziva aive ndiye nevanje mukati memusha uno akandisiyira mukakaini haana kuzviziva ndikati komashoko iwaya makawana sei mukagoita sei zvamakanzinda motaura kumusha kwake makataura kunani kwete idari rangu randiri kuvabvumbisa ini vakati kwete hatai kutaura baba vangu vachiri vapenyu pamakore amukunitaura kuti 1973 baba vakandibereka ine vanga vachiri vapenyu makavaudza here kwete ko makaudzani takaudza mai kuira kuti mai anova ndo mai nangu nyakuita zvinhu nomukadzi wake anomuteedzera nomukadzi wake vari vafa ndikati mai vakauya nomusha here kubva kumusha kwavo vamai noudza baba kwangu vasara makore mairi kuti vafe vakambva vafa 1975 vasina chavanoziva ini ndazvozvinzwa ndasara kunze manje after 49 years ndidzore kuti ndingapupure papi ndotonyara kana kusanganidzana nevanhu vandivakaidzana navo indotini aiwaka nyamuzimbirwi pachivanhu ndiye murwi nesasa vakaita zvinhu varipo right kana ndiripo ndechikusidzira iye zvino pazvakamirira kubva kwataita mbire kusvikira nhasi handina information handiripuwa kandonzi taapakati ndinombotokonya hapana kupupura kwangu kunomirira ipapo ndatenda hangu ichokwadi here kuti kune ari kubatwa nemhepo maererano kutaura kwakaita mukomana nokutaura kwakaita mudare rekwana hwiramiti pajena akataura mhekana vachindishigirawo kuti ndinoteererwa nomumvuri iro shoko amboritaura futi tikati mumvuri kana uchikuteerera mumvuri wakagara uchiyeraka kana munhu akati adedzwa kuonekwa mumvuri ukuka unotaura chimwe chinuka saka utodzimurwa kanevebhoka saka mumvuri uchikuteerera kuri kuti pane mashoko akaribudisa mashoko akarerekana ipapo ndopaningabata saka imi nyangwe zvazvo manga musina aikuudzai matambudziko amuri kusangana nawo semhuri hamuna kumbonzwa here zviri kunetsa vamwe zvadzudza iyi mhuri isu kunyanya ini ndaizotaura mashoko anenge anorwadza
kana angari kutuka pamusoro paivava nakuita zvinhu kuti ndufu comrade andiningirike namziwa andirege kutaura mashoko andataura kuti rufu rwuri kuuya muno musha iwono ruziya ndiwe muridzi warwo mese kana peno kwamaifamba ndimi munoziya rufu urwu kwarunobva ndo mashoko andaimira pafa mukomana we ndakasvikira pamashoko okuti nhasi sakutaurira muparanzongo waindaka zvino zvaainda wakati chachavara uri nepapa ndikutaura zvaka izvozvo ndandakataura woti chii nhasi ndachifunga kuti izvozvi dai ndandiriseni ndikada ndati kakusika ndiwomashope shope regai tiende ndomashoko andakaburisa musi wafa mukomanawo imbofunga kairi katatu uye kokuti vana vachiri pano tiite dare kwakaenda mbwa ndo kwakaenda tsuro ndo mazwa angu ayo handipamidzire handibise ndatenda angu matizita ndiani Absalom Zvimvatu ndofunga manzwa zvataurwa ka vari kutiwo hapana cha ruzivo rukuru even zviri kuitika mumhuri havana rwakanyatsojeka asi kungoita anonzi mazinzwa wanzwa kuti nzou dzakapera nemariwa. Regai nguva inotaura, nguva inofamba. Ndofunga nhau yatiri kutaura nezvayo iyi ndeye munguva yehondo. Papera makore mangani. Mukatsvaga yatakaita yaTencent yekwaRusape yakaitika mushure memakore mashoma shoma. YaB ndofunga yekwamutoko yenge yane 8 years. Munhu haarovi. Zvichireva kuti pane panguva ino yatiri kutaura pane vari kushungurudzika nengozi iyi. Ende mushonga wengozi i1 kuripa. Ndonhau yatanga tinayo zuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Mutapirirwe nezvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Regai tichibva kuno njanja takananga guta reHarare. Musare zvakanaka. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.